Manengo yakadi muri on. Tatone gori. Mshirwari. Muchingo geza chete. Chibrita. Nwamari. Ndatumwa na Jehova kunza apore nasi. Kwete mangwana. Kana uri panapa wina urwere wawinawo. Pora nezita raJesu. Kana uri munhukadzi mazuva ako asiri kufamba zvakanaka ngazvinake nezita raJesu. Hakuna akaenda kuna Jesu akadzokera akadaro. You are free in the name of Jesus. Receive your healing wherever you are. Chiri kungorwarisa inyaya yekuti zvinhu zvingori pachena. Tichigona kuti apore tine patofanira kungobata mbijana. Topabata here? Wane nguva yakadiya makore mangani uchidanana nemurume weShamwari yako? Ingangoita 4 years ndisikanganisi. Na shamwari yako yakanyanya kurwadziwa. Yakambokupa warning iwo karamba wakaoma musoro. Saka shamwari yako yakakugadzira kuti urware uende on for 4 years makore awadanane murume wake. So this will go on and on and on and on and on until I don't know. Ndakatadza munhu waMwari ndosaka ndauya kuti ndibatsirwe ndakatadza munhu waMwari. Varwere maoko. I love it. I just love the fact yekuti abvuma kuti akatadza. Ndombatsira here kautosiya 4 years. Bata mudomo mako. Father, release her now. Instant healing right now. Amen. Uchibuda panapa uchenda kunogara paunga uri usati wagara paunga uri. Ndoda kuti ufambe uende kutoilet unostarisa. Unodzoka watopora ipapo. Ndinotenda munhu waMwari, ndinotenda. Amba unange kutoilet. Varwere maoko. Maasha ndope kungoratidzawo munhu kutoilet ka. Nevan, never kono ko overflow. Mama we, mawe nani? Namurume we.